wakadiyo? Tiripo hedu nezo ndakatomboedza kukufonera iPhone yenyu isingaiti. Alright, aiwa ndanga ndiri kuarea isina network ndatosvika nhasi kumba kwangu. Woka. Ah. Vanhu vakutinetsa kavakuti mbotifonerayo sekuru Mvurumu vatitsanangurire kuti iko zvino nyaya yamunyaradzi yava papi. Mwana wamai kubva kutaura kwatakaita mazuva apera hakuna kana chandiri kuziva. Chandiri kungoziva ndechekuti munyaradzi ari mumochari kwekwe. Saka mapurisa hapana kana atauya kuzokuudza kuti tabata munhu kana kuti zvamira seiko zvinokukamba? Hakuna mapurisa akambouya kwandiri, asi kuti nhema dzinongofamba dzichitaura kuti munyaradzi ari kunetsa munharaunda. Pari zvino ndakangonzwa nezviro kuchinzi ari kunetsa kumapu area. Kumapu area ikoko kwakaita mbiya dzine ropa. Iye ataura munhu wacho achiti ndini munyaradzi ndoda mapatsi angu. Saka makwai iwawo inini handina ari kunisvikira pandiri. Kunzvimbo yekumapu ndokwazviri kuitika. Okay. Kumaki uku ndekupi? Kuzvombe here kana kuti ndekupi? Kwete kuzvombe, handi area yeMugokwe district, asi kuri kumusoro kune dzimwe nhengo dzaindawo kumakorokoza ikoko. Okay. Zvichireva here kuti kumaki ikoko kungadai kune mumwe kana kuti vamwe vevanhu vane chekuita nekufa kwamunyaradzi? Ndo zviri kuratidza pachena kuti kufa kwamunyaradzi vanhu vacho ivava vanoziva chakaitika kana kuti vakaisawo ruoko paari. Okay. Ndanzwa baba muchiti zvonizvo muri kungonzwa nemakuhwa kuti kune zviri kuitika muraini momo, kuti kuri nevanhu vari kuti vari kufamba vachiti munyaradzi ari kuti ndikuda mapatsi angu. Vari kumbotsanangura here kuti ari kuuya ari mhepo here, ari kugara pane mumwe munhu here, ari kugara pambudzi here sezvakamboitika? Chii chiri kunyatsoitika? Aiwa, zvinhu zviri pachena kuti ari kugara pamunhu. Munhu wacho ndiye ovhumuka achitaura izvozvo achita senge munhu akupenga. Kana adero kudaiwo vanobva vatora munhu wacho voenda naye kumashope kuchipatara, kana kuti vanoenda kuung'anga kana kuti vanoenda kuchiprofita, obva adzima zvaanga achiita zviya. Okay. Saka nini semhuri yekwamvurumu makangomira kuti mhuri yekwamuchechetere ichauya mogara pasi motaurirana? Ndo zvatongotarisira kuti kuda vanogona kuuya sezvo nyaya yakaiswa mumadzishe. Saka takangomirira kuti madzishe dzimwe nguva vanouya nenyaya yavangataura nesu kuti vekwamuchechetere vave papi pari zvino. Saka nanhasi madzishe haana kana report back kwatiri. Okay. Saka meeting yenyu naChief Njelele haina kuzomboitwa kubva pari? Haina kumbozodzoka, asi pari zvino pamavhiki maviri adarikawo vakafona vachiti vacharonga dhiri kuti vauye kwatiri. Isu hatina kumbovaapproacha, asi kuti ivo ndo vakatofona vachiti ndiri kugadzirira kuuya kwamuri vanhu vekwamvurumu. Saka nanhasi havasati vasvika. Okay. Ndichiri kurangarira baba pandakapedzisa kutaura nemi maitaura muchiti nemakuhwa amuri kunzwa ari kubva kuzvombe uko, ari kuti mhuri yekwamuchechetere kune mumwe chete ave kurasa njere nekuda kwenyaya iyi. Pane here zvimwe zvinhu zvamakazombonzwa pamasvondo kana kuti mazuva mashoma hatina kutaura tese kuti iko zvino zvakadai ndo zvava kuitika kumhuri iyi? Aiwa, kumhuri iyoyo hakuna zvandati ndanzwa. Ndakangoguma pana izvozvo zvokuti madzimai evakomana vakaita chiitiko izvi ndo vanga vakuita mentari madzimai musha mukuru musha wekwamuchechetere, asi kuti ndizive kuti ndeupi musha wanga wakuita mentari handina kubata dhata racho. Okay. Saka iko zvino pandakapedza kutaura nemi paye maitsanangura mukati semhuri isusu chatiri kuda ndechekuti mapatsi aita sei awanike tozoona kuti way forward ndeipi. Muri kwakaberekwa munyaradzi makataura kuti vakati ivo aiwa itai sei, itai urongwa, asi mutumbi uri kuti ini ndoda kuenda kupi, kuzokutungamira kuenda kumusha kwangu. Iko zvino ndezvipi zvamakazomboronga nababa vamunyaradzi panyaya yenyaya yekuti ona chi mwana mutumbi wake uchiri mumochari, toita sei takatarisana nenyaya iyi? Hakuna zvati zvamboitika, asi kuti isusu tandine pfungwa dzokuti pama 3 days adarika tandine pfungwa dzokuti tikaisa nyaya yacho kune ZDC vangatikumbirirawo here tavapa zita rababa vamunyaradzi vabvunzewo kumuzimbabwe kuti kumhuri
yekwababa vamunyaradzi. Pane vangauyawo here kwaMvurumu kuGokwe tigobeterana panyaya yamunyaradzi. Pari zvino hatina kana information inobva kwavari, because hatiri kuziva pavari chaipo pavari settled. Okay, saka saka imimi chamuri kuda kugadzikwa pasi nababa vamunyaradzi maonesana kuti ndeipi way forward ngaitwe. Ya ndo chichemo chandayandinacho kuti kana ivo vakauya imwe nguva tingabeterana kufunga panyaya yamunyaradzi, ivo baba varipo kana kuti ukama huripo hunobereka munyaradzi, toonesana kuti todii, sezvo iye munyaradzi achiti isusu hatikwanisi kumuviga kana iye asina kudzorerwa mapata ake, plus isu hatizivi kuti tomuviga sei. Saka ndaida kuti ndigokumbira kune veZBC kuti vatiisirewo nyaya yacho mumhuri yese yeZimbabwe, kuti pangabatika here mhuri inobereka munyaradzi kuti isvike kwaMvurumu. Baba vamunyaradzi vanga vachishanda papurazi rinonzi rekwaMusekiwa paFarm 43 muChemagora. Saka ndaida kuti ndikakumbira ndakaisa information iyoyo kuda tingaona one of them kuti asvike kuno kwatiri kwaMvurumu. Okay. Alright. Baba, pandakatana nemupepedzera makatsanangura mukati takazowana kuti mukuru aida kunopisa munyaradzi akanga ari wemapurisa. Iko zvino makazombonzwa here report kuti plaster yemuka yakabviswa, mabhandeji amuka akabviswa, zvichiri kuitika here kumukuru? Aiwa, haizvo handina kana zvandakazonzwa, asi kuti ndakangonzwa nyaya yacho ikangonzi aenda muchipatara. Saka ndizive kuti akaiswa muchipatara cheHarare here kana kuBhurawayo kana kuGwero handina, asi kuti ndakangonzwa nyaya yekuti akadonha akavhunika gumbo ndobva aenda muchipatara. Saka ndinoziva kuti chipatara chayo ndechipi. Okay. Saka iko zvino semhuri mashoko enyu kumhuri yeZimbabwe Mbozi vanhu vakutanga kutaura zvakawanda wanda, kuti chitunha chakatovigwa, sekuru Mvurumu vakatoti iko zvino chatamirira ndechekuti tivige, vamwe vari kuti aiwa chakatovigwa kudhara. Mashoko enyu kumhuri yeZimbabwe ndeyekuti kudii? Hai, mashoko andingangotaura kumhuri yeZimbabwe ndeyekuti hakuna munhu ashayika anovigwa pasina veukama, hakuna munhu anovigwa pasina vekwamai kana kuti vekwasekuru. Ivo kana vakaviga havo kana zviri zvinotaurika kudero, but isu hatina information yekuti munyaradzi akavigwa. Tinongoziva kuti munyaradzi ari kumochari kukwekwe. Okay, saka iko zvino kukwekwe kumochari uku patikamupedzisira paye maiti vamwe vari kuti chitunha chikumbomuka chiri pasi chikubudisa zvimwe zvitunha panze. Iko zvino hakuna here ripoti iri kubva kukwekwe mochari? Vamwe paye makamboti vamwe vari kuti chitunha chaakubudisa mweya, asi mimi semhuri hamuna kuti kwanisa kuenda kunonzwa kuti zviro kwazvo ndo zviri kuitika here? Hakuna here zviri kumbobuda kubva kumochari? Haiwa, kumochari hakuna zviri kubuda, asi kuti information yandakangonzwa pakambokirosa vangerere vachiindako, ndichiudzwawo mashoko andakaudzwa ripoti yaibva kuna vangerere. Vanzi vakasvikako vakanowana munyaradzi ndiye anga ari oga mumochari, kwanga kusina kana chimwe chitunha chaiveko. Saka takangomirira kuti ivo vangerere kana vakauya vanotibudisira pachena here kuti mumochari mava musina chimwe chitunha, vachingove iye munyaradzi oga, kana kuti ivo pavakaenda kukwekwe vave neripi shoko ravakapuhwa nevekwamuchechetere kana kuti vakapuhwa nemapurisa here kuti vazotizvivisawo isusu. Aiwa, tinotenda baba, maita basi. Aiwa, tinotendawo nesu mwana wamai. Okay. Ava vandiri kutaura navo ndisekuru Mvurumu, sekuru vamunyaradzi, mushakabva akatisiya kuGokwe, vari kuti iko zvino nyaya yamunyaradzi payasvika ndepekuti vari kungonzwa nemakuhwa mapurisa kana vamwe vanoshanda kumochari havasi kukwanisa kuvaudza kuti way forward ndeipi, asi vari kuti ivo muri kwamuchechetere kubva paya havana kuzombouya kuti vataure nesu panyaya yemwana wedu uyu, asi vari kuti ivo chinhu chavari kungonzwa ndechekuti mwana wavo kune munhu ari kubudirwa achitaura iye kuti ndoda mapatsa angu kune rimwe village ravatsanangura, vakati ndokwakubudira munhu achigarwa nemweya wamunyaradzi achiti iye ndoda mapatsa angu. Saka vari kuti isu sefungidziro yatiri kuita semhuri ndeyekuti kunzvimbo iyi kunezve vamwe vanhu vane ruoko mukufa kwemwana wavo, asi vari kuti musanzwe manyepo ekuti takaviga, isusu mwana wedu chatiri kuziva ndechekuti ari kumochari. Vane dzimwe nyaya dzavanoda kushiya nesu, nhamba ndidzo dziri kubuda paskrini, ndibatei panhamba dzinoti 0787
550 mondibata ipapo kana mine dzimwe nyaya dzamunoda kushiya nesu pano paSly Media TV. Zita ndinonzi Elizabeth Nyaguyo. Sly Media TV, building bridges.